The African Apostolic Church vaApostora veAfrica tinokukokai mose kugumano reruwadzano reGauteng Province. Vakadzi mose vakatenda kumashoko amweya mutsvene emusi wa28 February 2020 richaitwa musi wa7 November 2021 kutanga nenguva dza10 AM. Uyai mose sezvamakaonekwa muchiyera muchizaruro vakadzi veAfrica. Uye shoko raMwari rakati kumuranda waMwari Pauro Mwazho waAfrica, enda unouya navana Maria navana Salomu navana Maria mukadzi waClopas. Zvirevo 12 verse 1. Pa4 mukadzi unoita zvakanaka ikorona yemurume wake, asi unonyadzisa wakaita sezvakavora pamapfupa ake.